akakumbira ndakakwira daro amai vanoenda 3 months vodzoka pavadzoka pa 3 months sekretary samona kanyohonzi ndichera mukadzi uchida mukadzi chaka mukadzi mai hanza ndichakuda taurai kunditamba kwavo hakuna kutanga zvauri kutaura kuti 3 months ini ndinorwara nechirwere chekenza ndakaenda kuchipatara hazi yakandirapisa nguwasha itondirapisa ivo havana kana mbobvira vanditeera kana kuti vabvunzewo pafoni kuti muri sei havana ndichirwara ndiriko ikoko ava kuno kundobva vati inini ndakuda kuroora mumina wangu akataiwa chiroora izvino nekuti mati muri kuda kuroora ndikaudza sisi nekuti sisi vari kurwara havazozvitambira ndadzoka ndikanzwa kuti mukuda kuroora zvikanzi ndikuda kuroora ndikataiwa roorai nekuti inini kenza ndinayo iri pachibereko ava vakati iwe ungatirare newe chete nekuti kenza iurai vakandikikiridza ndikatobudisa ropa ndikatosvipira munigingini mubhaketi ndikati tarisai mona ava havana kutani zvikanzi hazviite inini ndakuenda kunomhangara ndikati aendai munomhangara ndobva ndagara ndikati ndimoyo zvaa kunetsa kudai chiregedza ndipire dare inini ndibva ndapira dare ndinasa kukuvarika ndikati ndigadzirisewo nemurume wangu tiri kunetsana ndibva ndataurira sabhuku wayo ndikati tiri kunetsana nenyaya yekuti murume wangu ndikamuti ngatishande haadi kushanda anobva anditiza wobva waenda kwaanoenda anopedza kana 3 months anipo vakabva bvunzwa abuyangu mukadzi ukumuda zvikanzi handisi kumuda handisi kuda mukadzi zvikanzi amanyaya yako inoda kuenda kupi inoda kuenda kudai kwamana ava ndobva ati oraiti obva wagaragara zvikanzi hanini mukadzi ndiri kumuda zvikanzi nasabhuku aiwa kana watiwo mukadzi uri kumuda isusu takutoti iwe uchitora hama dzako mukadzi atora hama dzake mugare pasi mutaurirana uya mumwe wangu abvatisa abvaenda kuserengeto kwakunogara nomumwe mukadzi inini ndatora hama dzangu dzauya kwamurume ako akuti ndikati argai ndimufonera ndomufonera abva aramba kuuya abva agara ariko kuserengeto kuya kuserengeto kweko ndobva adzingwa nemukadzi uya waanga anaye zvikanziwo hausi kushanda basa rako ndiro kungogara chitoda kuita zvangu inini ndobva adzingwa inini handina kumuramba ndobva ndagara naye futi pamba paipa tikugara tese tagara tese paya ndobva ndati mwana wangu ndakudzokera kuharare tichekapo ndokwandakudzokewa iwe uchisara uchindipurirawo bhinzi dzangu dzakatarima ndega murume wangu achada zvekurima nini uyu ndobva apura bhinzi dziya ndokuisa munhu murume wangu ndokupinda mupamwe ndokuba bhinzi dziya ndokutengesa ndokutenga gemenzi ndokutenga tisheti yaakapfeke ndakatoitora foto ndichimubvunza makatengesa dema makatengawo sipo kana kuti mafuta ekubikisa muno muno chikafu chaicho muno mumba hamuno ndini ndiri kutotsvaga chikafu cho awa ndobva zvawarwadza ubva ndaporisi obva nondimhangari kusvika porisi kwekuya obva anotaura kuti mukadzi uyu ari kundinyima bonde mupurisi akati izvi hazvitongwa kuti zvinotongwa kwamama iwe chisimuka futi uende kwamama ava havana kuenda ndobva varamba vachingotenderera vachingoti inini ndichazviona chete ndichatouraya munhu pamba pangu panapa kuti munhu aitisi munhu adzi ndikati nini ndozviona ndikati saka ndoita sei kumapurisi zvikanzi endai munogara pamba ipapo kusvika maenda kwamama zveshuwa pamba apa ndoko pandiri dzimba dzipo pamba ipapo inini ndindakavakisa dzimba dziripo ipapo ndakabhaga zvidhinha nevana vangu handikakura soswa kuimba aisinyaya yekumbiridza asi masuwo zvazadza hanzi bonde ndorakunevada kurara neni taura 3 mareasons chikonzero chokuti vakabuda zvavaritaura inini handike unenge uchivaudza kuti varambire akaenda anogona kutonditimirira adzoka kuti konashatida kugarisa chitaura handanzi iwe siyana neni kana vanhu vandakararwakabvunzimba muno mutomanga kana vanhu vandakarariwa imba muno panaka kuti inini kechipiri kuti akuti ari wachada urumu mangu chaiwo maoko meyo haundinetse kuurayewe urumu mangu kechitatu
Ni mwana wangu alipo Ndanzwa. That's right. You're in. Huh? We'll see all Baba wangu hapo. Mzazi yangu. Mzazi ya ndiwe. Nanti ndikaizikana ndichirwara ndikaenda kwandaenda ndinopedza 3 months asi nini handiteerewe kana iri 3 months dzachoni Samkaza uchana. Mami gara pamba pana. Hapo. Mami gara pamba pana. Yadi ndiye. yake. Yadi. Mbako ndiye. Mbako ini akanitora ndichigara kwake. Kana kwake ndakafanya sina imba. Angani kaenda kwake. Tibandazi ni vana wangu mama. Iya isimba yekugara mumbangani. Ndivavika na wakwasha wakwaya waninyara. Etikubatsire kubhaga zvidhina zvishona ndakabatwa kubhaga zvidhina bhiridha kuti avake mari andakabvisa ndini ndikavaka turumu tibva ndavakisa kicheni tibva ndavakisa bhani mari ndeyangu zvese zvozvo murume wangu ndabva ndagarisana naye kaka ndobva asunga nenyaya yemukadzi wake wanga anaye achibva aedzibangana naye pamba pedu pane dzimba 3 mabhedhumu 2 nekicheni nekasusu bani rakadora Una mulher. Unaona mesi? Latina. Makashandira yamenisi handisoti kudzoka kudarisha mari hauna mari yekuda darika unayo makashandira imesi Takambotenga marata chete naye imba ndini ndakavakisa une chii yayo chete marata yandikutaura iwayo makumbeza nawo makumbeza anambobvira ndatenga naye kumbeza makumbeza ndeyangu munotakura makumbeza ndeyangu kumunda ndakarima ndandichirima ndega izvo makarima ndakatorima kunditori nemuriwo kwakandicherai makomba ndakanochera makomba ane mari yangu yaanayo inemugara mese uyo achigarawo machigarawo handiti modzoka kusa 17 munenge mafunga zvakanaka ndizvozvo azvizvo muchigarawo muchididza gadhenirei kana yamwari yavo yoyo kuchigara mungomira kuchigara mungomira akaroorero kwira dare chamati anzwa ndakwamukana kuti uyu kwayo ndikati abude nhasi sachiwo kungofamba chienda nokuti hapana mbeu asi yakuswa 17 wakakwira dare sisi vako vachienda kumba kwavo ivo uchibva nezvokurusa sisi vavo zvotika kuurudai une mumberi unei munda ndowaunawo kana usina kutsvaga mombe ira moyo ndocheka munda utsvaga saka ine umba mogara zvakanaka
uyagara maka amaramba kana wazofunga kumuda mukadzi usase ndinongoita ndakuda chende